Pastor Olinda Maroa Ziwenga song yachinzi tichengetei pano pa FM 10 minutes past 9. We are into the final hour. Saka nizobatisisa 0717605027. Takudzwa David Nyatsoka is in studio. We'll be talking to him. Achimbotudzwa ndiani nganomunzi Takudzwa. Music how far and arutoro tayo ane zvitsva zviri kupisa zvaanazvo zvanenge achipakurira. But after the commercial break ndichakuridzira song inonzi iyo dzidzisai vana which is currently in our top 20. So if you want to comment pa song iyoyi wobva wagara wagadzirira 0717605027. If education is key, what is career guidance? The Great Dad Career Day 2020 February 14 at Gresham Grounds is Shawane, calling on all high school students, school leavers, teachers, parents, members of the public and interested stakeholders to come and benefit from exhibitions by universities, polytechnics, scholarship boards, teachers, banks and colleagues. If you wish to exhibit, contact 0774 664 930 or 0782 255 216. Education with no direction or guidance is useless. Know what you want and choose now. The Great Dad Career Fair 2020, nurturing career understanding and decision making. Chipata-pata ku AgriFoods mwaka uno. Hongu, yadzoka nemutsindo iyo AgriFoods. Muchiwana pakuru, mumakwikwi Gold Rush Farm and Win $1 million promotion. Tenga mabegi mashanu, ema 50 kg AgriFoods feed. Kubva kuzvitoro Farm and City Center, kana AgriFoods zvakatekeshera nenyika yese. Onyora details ako pa entry voucher, yaunobva waisa mu AgriFoods entry bucket. Wobva wapiwa t-shirt, ipapo. Unenge watove nemukana, wekuwina imwe yema John Deere tractors matsva. Promotion iyi iriko kubva musi wa 25 September kusvika 25 February 2020. Usasaririre. Farm and City Center. Tinemi kwese. Sisonke ndawo zonke. AgriFoods, the best in stock feeds. Your FM is looking for a marketing and sales officer with the following requirements: university degree in marketing with the first or second class driver's license. Those with a business management degree are also welcome to apply. Experience in media and events is an added advantage with more than 1 year working experience. Your FM is also looking for a trainee marketing and sales officer with the following: university degree in marketing or business management. This is an opportunity for you to be part of the growing YA Nation. How to apply? Send your CV in person to YA FM Studios, number 16 Ireland Road, Zishawane, or forward your CV to arthandlovini@gmail.com or call Arthur Ndlovini on 0713 810 474. Motivation with Shamiso, 6 to 10 a.m.
hanzvadzi yangu sandiwe musharukwa wariko kumusoro takanzwa kuti pane shanje usavasanganise mukoma wangu Takuiwe musharukwa wariko kumusoro takanzwa kuti vane shanje usavasanganise hanzvadzi yangu sandiwe musharukwa wariko kumusoro takanzwa kuti pane shanje usavasanganise mukoma wangu Takuiwe musharukwa wariko kumusoro takanzwa kuti vane shanje. Takudzwa Nyatsoka featuring Sandra Chirenje. Song yacho chinzi dzidzisai vana right on FM, the pulse of the great egg. And zviri sei kushami had missed you ndimaita wana mutali pa G14 maglass. It's been ameno makore mangani nai maita wana. Thank you very much for sending a message. Zvikanzai watakwana kuona okay, anzi ndofarira message iri musong yacho iyo iyi anazotaura kuti ndiani mwangu kuti sei apo isitori ball zvedu isusu. So Takudzwa Nyatsoka sindataura kuti aripo pano live mustudio. Taku, how are you? I'm fine, Shami, and you? I'm fine. You know, it's always a pleasure interviewing you because I have a son anonzi Taku, and I'll always say that when no interview. You're like a son to me. Ah, boy. Alright, in case when I got for the first time, I said I'm on Takudzwa Nyatsoka FM. Maybe in a few seconds, in a few minutes, how did your musical journey start? Okay, Takudzwa Nyatsoka mukomana ne 26 years. Anogara kumarondera. Ndakatanga kuimba gospel music muna 2013. After ndangoshandurwa ndakanzwa kuti I could no longer sing zvinhu zvandaimba, but to sing for the glory of God. Alright, so 2018 wakaburitsa album here and kusvika pari nhasi wane ma-albums mangani? Okay, 2013 ndakangotanga kurekodha ma-singles, then my first album rakabuda muna 2017. Izvezvi ndane 3 ma-albums, ndauya ne-the latest one, Birthday Unasi. Alright, so titarisa kubva pa-album rekutanga, rechi2, rechi3, ndezvipi zvimwe zvauri kutaura kuti aiwa zvandakamboita apa ndakazozvigadzirisa on my third album? Tisataridza masongs acho, mbotanga watiudza kuti zvakamira sei? Yeah, I think, you know, zvebasa raMwari, you learn every day. Po anotaura achiti ndinofa nekumuka every day. Saka ndichitanga kuimba usually ndanga ndinenge kuda kunakidza vanhu. Dzimwe nguva ndichingoti even ma-collabos ese ndaingokumba uyaitimbe, but izvezvi ndakuona kuti music haisi yangu, ndezvaMwari. Saka ndofana kushumira through music. Being a minister unosimudzira vanhu kubva one level to another level. Then also I think nenyasha dzaMwari it's been good the journey so far because ndakukwanisa kurekodha kuma studios andinoda. This year I expect to work with legendary Mono Mukundu. But my first albums zvanga zvakaoma tisingorekodha marondera imomo. But izvo zviri kuona kuti zviri kushanduka, even quality iri kuimprova. Okay, so that's Takudzwa Nyatsoka live in studio. Kana dautara naye 0717605027. Usakaona kuti the Farm and the City Center Gold Rush Farm and Win promotion ichiriko kusvika musi 25 February 2020. Manya pa Farm and City iri pedyo newe. Mungawa muno muzvishavani chero kumarondera, chero kuHarare, Bulawayo, Gwanda, Masvingo, even kuGweru chaiko. Ungonotenga 50 kg ezvikafu zvezvifuwo zveagri seeds. Kana wadaro unobva watopiwa t-shirt ipapo kungonzi watenga okwanisa kupinda mumakwikwi ekuwina John Deere tractor kana Yamaha motorbike iripo kuti iwinwe. Farm and City Center tinemi kwese sisonke ndau zonke. So titanga nekuridza song inonziyo zvamakandiitira kubva kuna Takudzwa Nyatsoka. Then after tairidza chatitsanangurira kuti song iri kumbonyatzorevei and kuti akainyora zvii zvanga zvaitika mulife make.
pamakandiburitsa ndidzo nyasha iro simba raJesu chamakanditira pamakandinyurira ndidzo nyasha ora simba raJesu. I was saved by your blood, redeemed by your blood. Hosanna to the Lamb upon the throne. We were saved by your blood, redeemed by your blood. Hosanna to the Lamb upon the throne. Tenda imani, tenda imani, tenda Takudzwa Nyatsoka song yacho ichinzi iyo zvamakandiitira paripa yaFM, the pulse of the great dike. Get in touch with me by 0717605027. Indeed, we are the pulse of the great dike. So azvizvo wanga waitirwa Takudza zvakaita kuti uzonyora song iyi? Alright, zvamakandiitira kwandiri personal offering kuna Mwari. Ndichiti Mwari, like there's a part inonzi I was saved by your blood, redeemed by your blood. Ndanyanya kutenda Mwari nechipo cheruponeso. Kupfuura matestimony aya tingafunge kuti munhu aita basa kana kuti waroora kana chii, but that permanent testimony yekuti ini ndakawanirwa nyasha kuburikidza nerudo rwepamuchinjikwa ndo zvakaisa kuti ndinyore kambe kako kuti ndanga ndiri kwanga ndiri ndaisakodzera kuti ndidane pazita raJesu, but Mwari wakandiwanira nyasha. All right, thank you very much, Taku, for that. So before we talk more about your music, rekatinzwa song iri kunzi My Creator. Do remember to get in touch by 0717605027. Unudza kuti zvamakandiitira and My Creator ndakuridza izvezvi unoiona sei 26 minutes past 9.
Takudzwa Nyatsoka-Yafm, tiri pana 28 minutes to 10 and tiri pa artist review yedu yemuzuva ranhasi. We have Takudzwa David Nyatsoka. Anzi mukoma vanogona ndimadzibaba John namakadi zvenyu madzibaba totienda necontribution yenyu. Mwakataura zvekare kuti muri sei ndatadza zvangu kuenda kuchechi nekunakirwa nenziyo dzepa YFM nditawanda Dube tawanda nakirwa asi uchienda kucheche. Hanzi Taku anogona nditaku kwadhanga zvinenge zvazvo kungofevha sazita izvi zvikanzi nditafadzwa kwachivi ndoda kufarisa blazi vangu vandinawo pano. Okay, so Takudzwa taridza my overcomer, my creator. So can you tell us more about the song? Alright, my creator, ndaingovonga Mwari ndichingotaura zvavari muupenyu hwangu kuti Mwari ndimi makandisika, ndimi muvambi nemugumisi nemuzadzikisi wekutenda kwangu. Mwari ndimi even rutiziro rwangu, saka it's another personal offering kuna Mwari. Alright, Takudzwa ndikuona kuti you're still very young and but music yako music inoda kuenda kuworship, inoda kunyanya unonobata mweya yevanhu. Chii chinokuinspire kuti uzonyora these types of songs and titarisa in future ndo direction yauda kuramba uchitora here iyoyi kana kuti maybe tichazonzwawo wakujambisa zvimwe zvese? Amen. Ndongoti ndiMwari vanondiinspire. You know, ndotenda Mwari every day ndikunzwa kunge ndikuita ndichiswedera pedyo naMwari each and every day. Saka nziyo idzi anzi out of the abundance of the heart men speaketh. Saka handikwanise kunyora, handikwanise kushumira zvinhu zvisiri mandiri. Ndinotenda kuti ndo purpose yangu, vamwe vachisa kuti vanhu vatambe, ininiwo ndofana kuisa kuti vanhu vaswedere pedyo naMwari. Ichokwadi ichocho. So titarisa paalbum hatisati tanyatsodiscussa nezvaro. Runonzi album rine masongs mangani? Alright, Bethel rine 8 tracks, although ari 7 songs, was pa number 8 ndakaisa instrumental my creator, one of my favorite. Rukutaura pamusoro pekuti sezvinongoreva inzwi racho rekuti Bethel imba yaMwari. Rukutaura zvinotarisirwa kana vava muimba yaMwari, kurumbidza Mwari, kutya Mwari sepadzidzisai vana, then also rungokoka vanhu vese kuti uyai muimba yaJehovha. Alright, so vanoda music yako pane vangashovhunza kuti tingaiwana sei, tingaiwana kupi music yaTakudzwa? Alright, music yangu pane ndine YouTube channel Takudzwa David Nyatsoka. Then so far ndine ma-CDs, I'll update people kuti anowanika kupi muHarare. Then also marondera. Then vamwe vanokwanisa kundibata pa WhatsApp number dzangu 0783 212 689. Unokwanisa kudzokorora zvakare number 0783 212 689. Alright, so vanenge vachida music yaTakudzwa ndidzo namba chasi azodzidzokorora zvakare asati aenda. But for now, here's another track coming from album rinonzi Bethel, song yacho chinzi Nditonge.
Tishambe, ongisuke, wea mutene. Takudzwa Nyatsoka nditonge. So who was backing you on this one? Lee forget Kuweyo. That woman is a powerful voice. And sazanza kambira sei kushanda naye. Forget is amazing. Sakarekoda kwa Charles Ibeki, and they are together. Saka ngonditi ndine munhu anokwanisa kukudaira. Song yako toita sei ndaitoda kuti ive slower but akandibatsira chala akati ngatiseka that then forget achakuisira kapunch kasonga. All right. But tichakaita kuti umboti uda kuita kasonga kari fast paced kaka. All right. Diversity ndakaona kuti in as much as tivashumi vanonzwisisa zvavakatumwa nazvo namwari tofana kubata ma-ages uye vanhu vanoda music yakasiyana-siyana. Ichokwadi ichocho. So tizodzoka tinge takuvharisa interview yedu kana une mubvunzo for Takudzwa like fana nekuti is he taken or kuti mavideos achaburitsa rini, you are free to ask such questions for 0717 605 027. Keep listening to YFM. The Motivation with Shamiso, 6 to 10 a.m. Pindama Chena ne Farm and City Center ne Superfet Fertilizers Mo Gold Rush Farm and Win $1 million promotion. Usasarire tengama 50 kg mashanu Superfet Fertilizer kubva kuchitoro chero chipi zvacho che Farm and City Center zvakatekeshera nenyika yose. Nyora zita rako nezvinodiwa pa entry voucher rikande mu Superfet entry bucket riri muchitoro imomo. Wabva wazviwanira t-shirt ipapo unenge watove nemikana yekuwina mumwe wemigudu mita yeYamaha pagumi nemishanu yakamirira kuwinwa. Unogona kuwina imwe yamatrekta matanhatu John Deere. Promotion iyi iriko kubva musi wa 25 September 2019 kusvika 25 February 2020. Pinda mu promotion iyi uwine. Farm and City Center tinemi kwese sisonke ndawo zonke. Superfert Fertilizer.
the formula for success. Ya FM, the pulse of the dike. 9:42 on your FM. Indeed, we are the pulse of the Great Dyke. 0717605027 www.yafm.co.zw. Nopona kwanisa kuti teerera kana kuti tarisa, yes, because my pictures anenge aripo kana uri kunze the Great Dyke. So Takudzwa Nyatsoka, tataura zvakawanda about music yako, tikataura kwawakabva, but toda kuzivawo kwauri kuenda. What's in store for vatsigiri nevateereri? I believe kuti Mwari zvavo vane zvakawanda zvihombe zvavakandirongera zvekuti people should expect my collaborations even nevanhu vari regional outside Zimbabwe, and also people should expect more worship. Kana uri kukombererwa nhasi unofanira kuramba uchitinyengetera uye kutarira nekufollowa zvatiri tichiita nekuti Mwari vacharamba vachiropafadza. Alright, saka kufollowa kwataura kuti pa YouTube aripo Takudzwa David Nyatsoka, so unokwanisa kuenda ipapo and check out even masongs manyowani anenge aburitsa. Hanzi yaakanyanya uyu ndoda kukwazisa vese vakateerera ndi Wilbert ari pamberengwa kunhenga zvikanzi anogona mukomana uyo ngaarambe akadaro ndivasimango pazviminya. Konyaya yemalive shows, uri kuita here malive shows and tingakutarisirawo here muzvishava no just muGreat Dyke in general? Ndotokumbirawo Shami kuti undiisewo ma-programs eGreat Dyke. Then of course my live shows by the grace of God ndiri kuita chechi kwedu Grace Abound Ministries Marondera vanondipa platform yekushumira. Then I've been invited nezuro chaiye ndanga ndiri kwa Pastor Ian Love who was in Gweru ndichibatsirana kushumira nevaishumira ikoko. My live shows I'm open to minister to the people of God. Alright, it's okay. Ndikuona mkwashe wangu wabva uya panapa akaombera zvikanzi anogona munhu uyu. I hope haazondidhurirewo kuita collab naye. He's very good. That's Evangelist Misha vari kuuya that message. Thank you very much Evangelist. Ambeno pakudhura apapa kuti zvichange zvakadii. Hanzi takuwa kanyanya stereki wena ndi Gift Mago ari kushurubhi atumira, and then mwari kutaura kuti hi Shami, proud of you minister Takudzwa Nyatsoka, muri kudadisa chokwadi, fambirai mberi nekushandira Mwari ndiye akakupai chipo ichi. Tine minguva dzese nditonge mweya waMwari chokwadi. Keep the good work Baba David. Ask him Shami akamboita drama ari Baba David ndimai David vacho vari kutaura Mwari wakuitire zvakanaka Taku ndimai Shama na Jemima vari pabhuku apo. Hanzi wamboita drama Baba? Ndamboita drama ku-MSU semunhu wemedia taishutwa tichekta kafilm. Saka Sharon, thanks for listening. Apakaipa Mwari kutaurawo kuti sando anazoisa zita, but thank you. Well, Takudzwa, nguva dzedu ndo dzatakumainzana nadzo. Mashoko ekupedzisira unawo kuvatsigiri vako, kuvateereri veYaFM, and even vacho vataurora kuzoita makolabo newe, you know. Aiwa, thank you so much. Ndoda kutenda vanhu vose vanondinamatira kunyanya nekuti tiri mweya. Hanzi vanobva kumweya, vanobva kuna Mwari mweya. Then also ndoda kutenda vanonditsigira nevose vanondibatsira ndongoti Mwari varambe vachikukomborerai. All right, so maybe special mention one or two people. I'd like to mention Baba Mzawaka kumarondera. I'd like to thank Iwana Chausai Beki, Dennis Makina, Holy Vibes, and my parents. Ndokutenda izvikuru. Alright, so tivharisa chirongwa chedu cheartist review muzvara nhasi ndichangoisa kakanonzi kathrowback Takudzwa Nyatsoka songe chechinzi zvapera. Wasekei? Nice. Daiti wane pinyasha
sekuziwe nyu makatendeka yawe baba makalimbika imi sheshua ndotenda yeah warinda tenda oh shayindi netsa shayindi bata kutinerimwe suwawo ndishapona here shayindi netsa shayindi bata kutinerimwe suwawo ndichadiwa here nenyasha baba munenyasha munerudo baba munoyera makandida jehova makandiropa fati makandidana mwari wangu ukandita muzunzi wawe I worship you forever makatendeka yawe baba makalimbika imi sheshua ndotenda yeah warinda tenda oh makatendeka yawe baba makalimbika imi sheshua ndotenda yeah warinda tenda oh dayidziwane pinyasha dayidziwane pinyasha sekuziwe nyu dayidziwane pinyasha dayidziwane pinyasha sekuziwe nyu makatendeka yawe baba makalimbika imi sheshua ndotenda yeah